Unakanoka ka1 is enough. Ka1 is enough. Ndinonzwa kuti pane munhu anoka. Manoka ka1 zvakwana. Sorry dad. Ndiri kuti pamwe munhu pamari kuri. All right. Zviri kudi. Ngasimbe. Hai, imwe wakomana kai. Muri right here? Yeah. All right. Kwakanaka? Yeah, kwakanaka. Simukai mutaure nyaya. Musanditye nyinyi ndini baba wepana. Ndinogara panapa ndini baba wepanapa ndini muridzi wembai. Saka wepa dhuze sunungukai. Ndinomuka ndifanira vanhu vari kutya musuziya pamasvika mukuita sei? Taura iti. Tambu. Tambu muda kumuonera pakudini tambu? Ndiani mwenye muzo ndini baba wa tambu ere? Tambu izvo zvaenda kumalese. Aenda kumalese nekuchikoro. Menge muchidechi kuna tambu. Pane tadomtora nadaenda naye kuchechi. Ndatazozwa program yechechi yazodini. Ndadaenda kuEaster. Iwe ita kuti ga alidi unonyatsa kutsanangura zvakanaka straight forward kuti ga inoka ndida kutona ndida kuenda uri ani watambo iwe taura kakuti uri ani watambo andi wasvika uchibvunza tambo ere pana uri ani watambo iwe ona mimi mune hunhu ere imi endo muchikushaya hunhu kunge maputa asingagezerwe maoko Ongauye uchibvunza mwana wangu inini kundibvunza inini baba wacho kuti tambo aripo ndini mukomana. Shama ndo zvamunofurira naye. Aiwa, sorry dad, pane program yetuda. Right. Iwo uri mukoma. Ndambotaura una mama nenyaya yacho saka tatango kumira. Saka ndasikazoziva pamwe kuchazosvika mama asipo. All right. Ndanzwa kuti uri mukomana watambo anditika. Inini mwana wangu ndikumuendesa kuchikoro ndichimubhadhara school fees ndichimuchengeta achidya chikafu changu inini handitika. Handitarisire kuti tambo anga ine mukomana akaita kunge iwewe. Ndatokutarisa kubva kutsoka kusvika kumusoro. Unoita nezveiwo muupenyu hwako. Unoshanda pamusika apo ndoita zvekugeza mabhazi. Handiti kuzviona unoshanda pamusika unoita zvekugeza mabhazi. Ndo zvandiri kubhadhara school fees yemwana kuti aroorwe nemunhu anogeza mabhazi pamusika. Zakati uona zviri zvinhu zvane izvo zvakapfeka chiheti chako chikudai munhu wakapfeka zvimapushi zvoya ubvunza tambo panapa utoti tambo mukarate here ibhumburu yemwana tambo haangatorwe nemunhu akaita kunge bvai pano pana tambo amunomona pamuone panapa tambo asi babaka unhangu nachumburombo kutaura chokwadi chekudini zvingazoita kunga tambo anoshamisa kunga anodadisa acho asi inhanguda kutaura chokwadi tambo wenyu andiri kutotaura ndikutomuzvira tsitsi mwana wenyu kutana kana ari mungano nditozvira tsitsi nditomuzvira tsitsi kudana nemwana wenyu aiwa ndara imimi ndimama tanga kutodisa mutoona mwana wechi mwana chenyu chapedzwa nanhu ese raini rese tambo akazotanga kudana nearume anhu ari grade 7 zvikapedze form 4 inini nditomuzvira tsitsi tambo yayo kutaura chokwadi aiwa mira taura mudhara unozachi dhara ajaira anhu ajaira anhu ano echisirisa ino handisirisa dhara ona dhara this is 2021 century dhara new latest things new versions kwete zvenyu majaira towakwanisa toa tichisirisa dhara mwana wako isha ona izwakani mira kani big set ona mwari atoona kuti apa atotambudzwa mweya wavo inda kutosirisiwa dana nemwana wacho iwo hauchizivi here chitambo hauchizivi here chitamboaiwa handijairira tambo kana auya ndinomutaurira kuti masvika taurira pasi chinzwa izvo wakomana azoda chimwana chechi chimutsoto icho ndikutaurirana naye wakomana
ndingichiziziya here kuti nyaya yacho ndotosirisiwa nokudana tambo muno ye dai atonitenda munharaunda ndatouya ininoona dai atonitenda ndatouya tambo ari pano mukwasha atori nani anotouya chimira ndimudainze pana anongomitisa achienda iyo ana mazuva ano chaarungomitiswa nekusiyiwa ndazvinzwa nai vakomana isusu ndatouya ndatobhuka kuti aya mudhara ini ndindine mwana wenyu waona aifa notorespekta izvokuti ndauyaona ndatouya ndichiratidza kuti aiwa ndine interest nemwana ndozotoroora mwana wenyu uri paona but ndara kutotanga kundidhisa shamwari autontara nyovu as long as zokwanisa kungochengeta mwana wakashamari chimira ndimudainze arimo mukati umu mira ndimudainze pane chinyaya yekuti munogona kutaurira tambu shamari kunyanzisa kuti madhara mazana anofanira kutaurwa chokwadi ndozvaanoitazve iye ndoti madhara mazana zvimwe zvazvo zvinoda kuona kusadaro